Nezuro ndaiona interview yemurume anoitwa Job Scala ari kuGeneva Summit. Mwoyo wangu wakasvika pakurwadza ndikati wakomana zvimwe zvinhu zvinosangana nevanhu mujeni yepolitics. Ataura kuti iye ane almost 3 decades ari mupolitics. Ataura akasungwa ka68 but taratosa ka68 kakasungwa aka kumashure uku kwanga kuna Robert Mugabe the late ndiye anga ari kwekoko, ndiye watingati pamwe ndiye akamusunga kumashure uku. But apa pane imwe second republic yako izvo, so ine kakumusunga futi kaikatoita kahobwe papapa. And achitaura achiti ndakatogara nemi zveso panapa, ndikutotaura nemi izvezvi ndinoona kutosvika ndichitosungwa, ndinoona kutosungirwa kunzi ndauya ndikataura nemi pano veGeneva Summit. Zvinhu zvinorwadza hazvo uchizviteerera, nekuti ukada kutarisa back in Zimbabwe vamwe vanenge vachibudikira vachiti uri kuona ED murume uyu huchi you see. But hatisi kuziva kuti kana kuti ndo definition yacho yehuchi inenge ichizotaurwa kuti pahuchi pane nyuchi dzinenge dzichiruma vamwe vachinakidzwa nehuchi. So panapa nyaya yanga yamirira nezo. Job Scala, chairperson of National Working Group, says President Emmerson Dambudzo Mnangagwa is running a kleptocratic system of government in Zimbabwe. Dissenting voices are silent, he told United Nations officials and representatives of various civic society and political groups in Geneva that he was already committing an offense by addressing them in public, as the laws of Zimbabwe bar anyone from talking to outsiders about what's happening back home. Ameno iwo urikuiona senyaya wakaitarise yakauya ichitaurwa naScala zvichinzi kuZimbabwe izve, so kutotaura nemi kwandiri kutoita ndokunotopinda busy ndokunotosungwa. Tell me what you think.